Kama kachafanya kuondaka chamashua ndio chafanya kunyepa. Waitwa sei? imukanda nakuseri ukopo ndaona imwe iri kutaura uyamuona umana kana ndakanyepa ka munondiuraya ndembo yange chitaura nezvayo iwe uchafane kuonda kotaura katinzve taura nhai sadaro taura kani ichafane kuonda iwe taura Sha kwembo yako ngaitaureka satitambisire nguva yedu tine zvimwe zvinhu zvekuita zvakawanda. handisi kupesere nguva imba iyi ndatoiona ichitaura manje manjani pandova nichimhanya paya yange ichitotaura zoti mira mone mentaura naye mone iwe taura imbwa ichafane kuondai iwe taura kani aiwa mana taura kani usadaro unonikwadzisa please amana shuwa onai ande zvedu kumba mufanhati wesira nguva uyu handi angati timuuraya kana achinyepa una zvaitika Edi dabokudza kuti uchafane kunyepa